All right. Mechi. Ndidi. Aiwa, hii ndakudza kuti nandidzizve varume zvandikutaura. Ndobuda shamwari kuti zvese zvobuda. Aiwa, hii mama zongoya munhu manje. Mama chiri kuzvitaura uko. Ndakungona kuti gentori kunokusisi vana basa ndinofarira kuti basa. Aiwa, handidi. Ndinotora zvanenge ndikuti. Aiwa, handidi. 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 Ai, mendisiye mani. Aiwa, ndisiye. Ndatavirana zvakanaka. Ndambowira neminguva. Avakudza kuti vasikana basa vanotambuka nawo ndiyani. Kana ndakabva kumusha moda kuida unyepera kuti ndokuda. Amuna kuti moita sei budai kunze kumunoona vasikana vakawanda. Aiwa, itai muchibuda. Itai muchibuda mukundisembura. Mukundisembura itai muchibuda. Ndidarira. Imi budai kana imimi. Budai kana imimi mandijaira mundiziye musha munondiziye here kwandobva. Ndisiyei kana imimi kwandobva muzive here. Sara munoti aiwa andizvogara nevani budai ini kuva imi hake imi ndibudirei uko mani muchanditsamwisa manje ndiri munhu akanaka asi muchanditsamwisa bano ndinoshanda zvakanaka ndiri munyowani panapa asi handidi zvokuvhiringwa ndokumbira kuti mubude aiwa ndokumbira kuti mubude aiwa handidi ndikwanirei mani itai muchibuda mani munondikanganisa basa rangu mani aiwa ndisiye maita sei makakwana here buda izvezvi hamundizive mushe buda izvezvi manoedza maita sei mimika ndokubayai munoziva ndokubayai ndoita ngozi pakave ndokuda kudiwa chizvazvo ini vanondichinja pfungwa dzangu inini ndichade kusina basa.